zvenyama pahondo yemweya. Idzo hondo chaidze panyama idzi aunoshandisi zvisiri izvo ikoko. Vazhinji vakakurirwa nengari yekuti vakanoshandisa zvombo zvisiri izvo kuhondo. Saka muvengi anda kustadwa, onzwisisiwa kuti anopfeka uniform yakadini, strategy yake yakamira sei, zvombo zvaanoshandisa zvakakura sei, zvakasimba sei, zvinorova nenzira ipi, ndechipi moso chombo chingakaunta nekukurira zvombo zvemuvengi. Kana wadaro ami yakunaka, ka ami yakuzikamwa kunzi ami inogona kukunda. Pano tiri kunzwa kuti watiri kurwa naye ndi Satani haisi nyama neropa, asi mweya yakaipa yechadenga nemweya yakaipa yenyika eri marino. Saka mirai makashonga kuti mugone kurwa, rechirungu rati against the schemes of the devil, wiles of the devil, methods. Satan is not a small enemy, but our God is bigger than him. Yes, ane zvombo zvake, but zvamwari zvinonaka nekukunda nekupfuurisa. Saka iweneni zviri nani tiwande mubako rekuhwanda riri Jesu Kristu, kuti tigone kuwaniswa nekushongedzwa kugona kuzomira pazuva rekuizwa. Nokuti miedzo inotouya, uyo haate give up muvengi, haadzokeri kumashure. Imhuka isingati ndaneta, kana akambozama nezuro akakundikana, nasi unozama nesimba rakawedzera. Kana akakundikana, mangwana unodzoka nerakawedzera. Nokuti mugoba make miseve yekurwisa vanotenda muna Kristu navanhu vose panyika haiperi. Saka iweneni kana tikasaziva pekumira tiri panjodzi. Terera, chiri kunzi chinorwa nacho mano adiablos. Hapasi kunzi torwa nezvimwe zvakawanda apa, torwa nemano. Tiri kurwa nemano vanhu vamwari, schemes. In other words, what he simply does is scheme. He schemes. Kana askima o traya ma schemes ake. And he is very organized and very intelligent. By the way, isusu takazosikwa kumashure uko iapo. Saka unoziva experience unayo. Una experience yekuwisa kana ngirozi kudenga akadziwisa. Saka ma schemes akape. So pano tiri kuchonzwa ne ma schemes. Ma schemes zvinoreva njere dzakakura nokupfuurisa. Kungwara kwakangwara nokupfuurisa. Kwekuti ukasafungidzira kuti ndiri kutsotswa uzvihwisisi. Kana Satani achita zvinhu zvake vanhu vamwe haiti opposite kuti black ne white, no. Anouya nechichena chinenge chichena chawakanzi iwe ndo chaunofanira kunge unacho. Zvangofanana nevanogadzira mari zvidhura fake, havaindi kure nechaiyo. Kusvikira munhu akavharwa apuwa chidhura chemari azotaura kuti this fake is genuine fake. Inoita kunge genuine, haindi kure nakure, unenge ari pedo. Unogona kunotambira mumavhesi, unogona kunotambira munziyo dzinenge dzinorumbidza Mwari idzo dzisingarumbidzi. Unogona kutambira mukuparidza kunoita kunge kuri kuparidzwa iko kusiri kuparidza. Saka zvinoda vakazora chizoro chameso kuti vagone kuona. Chizoro chameso kuti tigone kuona kuti kana Satani oita zvinhu zvake isu tinogona kuona. We can discern. Kwakanga kune murume panyika yeUzi wainzi Job. Murume akanga akachenjera akakwana, waitya Mwari achinzvenga zvakaipa.
Chinonzi kunzvenga zvakaipa, anga ine that spirit to discern kuti that is evil. Even if it comes in sheep skin, he can detect kuti iyo evil and he runs away. Discernment ndo yakanga ine na Peter in the early church. Kuti kana Ananias na Safira vakauya nemari zhinji kuchechi, hakungonzi amen. Vanotanga vahwerengedza pamweya, vaona kuti aiwa yauya asi kwabiwa imwe. Discernment of spirits. Ndo saka 1 John chapter 4 ichiti vadikana, musangotenda mweya yose, asi edzai mweya, nokuti mweya mizhinji yenhema yabudira panyika. Haisi yose mweya inoti Jesu Jesu iri ya Jesu. Na Jesu akatozvitaura kuna Mateo 7 akati havasi vose vanoti ishe ishe. Saka haisi nyaya kungoti church, haisi nyaya kungoti Jesu mukuimba, but inyaya zvokwadi. You shall know the truth, and the truth sets you free. Schemes, unyanji wapamsoro, unotoda nyanji kugona kuona kuti apa panyepewa. Nokuti pakasawanikwa unyanji wekuona, panotendewa nhema zvinzi chokwadi. Nokuti nhema dzacho dziri ngechokwadi, dziri pedo nechokwadi, and they're too good to be false. No paraskira vatendi vazhinji navanhu vazhinji mukati menyika. They think the devil is an animal with horns, always dressed in black, with thorns all over the body, and a fork in his hand and some fire. Iona kurava eresho rinoti unoita kunge mutumwa wechiedza. No wonder even his agents can masquerade. Vanomizikawo kunge vaapostoli vechokwadi vari venhema, zvotoda vane chizoro chameso kuti vagone kuona. Murwrestling iri kutaurwa nezvayo naPaul achifananidzira yaiitwa nemaGreek. Vaviri vaenda muringi kunorwa, vaya vandakati kukunda kwakuri pakugona kumira nekuziva kamiriro, because kana ukapidigurwa ukawa pasi zvakaoma kuti uzomuka, nokuti uyu waunorwa naye achakukunda kana agona kukuisira pasi akakutsikirira. Saka zvavaita kana achinge apidigura mumwe wake akamuisira pasi akamutsikirira opponent wake, amutsikirira aimupina ine way yekuti agone kumuka, because pamukiwa pane tariro, but parambiwa munhu avete hapana tariro. Ndosaka Bible richiti kana wawa usaramba ubete. Kuna vanoti vakawa parwendo rwekutenda votoramba vachizhamba vakavata, votoita mbiri yekuti isakadzokera kumashure. Don't delight in backsliding. Find your own way. Find a way to be up. Ndosaka vachinyora kavakomana kuOld Testament, usafara muvengi wangu kana ndawira pasi, nokuti ndichamukazve. Kundisundidzira wakandisundidzira kuti ndiwe, asi Mwari wakandibatsira ndikamuka. Chinotsvagwa kumuka vana vaMwari. Kuwa tinowazve because tiri munhandare, tiri muhondo. Saka kuwaiwa kanowanikwa, kakudonha kanowanikwa. Zvinotiwisa zvinosiyana-siyana, but hatishuviri kuramba takawa. Toda kumuka muna Kristu Jesu. Arise and shine. Let your light so shine. Don't continue grappling on the ground. Simudza meso kumusoro. Jesu anokubatsira. He is extending his hand to lift you up. Hazvinei wakawira in what depths, he is able to keep you from falling. Ane simba. Extend your voice, cry, and cry louder. He is willing to lift you up. Saka vaiti kana vachinge vawisirwa pasi muringi, rangara tiri munyaya yedu yeringi, vawisirwa pasi, mukundi aikunda number 1 pakuti agona kuramba akatsikirira opponent kuti isamuka. Ndo kukunda kwake number 1.
but chaizosila victory kuti ati ndakunda nekupfuura